Mutsvene Changamire, kuno ari seiko matare? Ya, matare ari nani zvo. Matare ari nani? Tichidonha, tichimuka, tichidonha, tichitukana, tichienda. Hatiti ka? Ya, ipapa apa. Zvimwe zvinhu ndezvekushinga ka kuti zvifambe. Eh. Ini ndinongone chigumbu chete. Shinga zvaoma. Eh. Nekuti ndikatarisa mawandiro akaita mavave apa. Ah. Ndotoridza kana tsamwa che. Eh. Eh. Mavava akapfira vanhu vakawanda vamwe vakaisirwa mucheto wamavava achibva wabva ndakazomuka wakunetsa kuti ndakauraiwa nanhingi eh, eh. inyaya yemavava eh. chikari changu ndakutoita kuchimwa saka makutondipumha kaini unogona kutodzoka chaiswa chefu ah, isu tiri vaviri muno makutopumha kaini muri vangani makawandisa havapindawo manje manje ava ava neuyu neuyo Pachi pamwe pachi pamwe. Aiwa pamwe ndichangamira. Ndimi makanga madzifambira kawo. Izvo. Mm. Ndimi. Eh. Ko musi uya maita sechemberi mamaitwa. Ah, ah. Ndimi. Ko zvamaitwa sechemberi musi uya mamaitwa sei paya? Kana kuti mukutozviziva here zvamaita? Eh. Eh? Eh, ndakatonzwa vanhu vachitodaro chakadii. Aiwa, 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 aiwa. Siiraiwo vamwe, aiwa. Vamwewo, aiwa. Akandibatsira kuenda kuchiwesha. Aiwa. Aiwa. Eh. Makasara usenyi kuchiwesha. Ah, takasara zvakanaka sekuru. Eh, vasikana makasarawo sei kuchiwesha? Ah, Hazvina kuzomboitika bakuya. Kuchimwe chitsvuku chiya chaide kuchiya. Chekuipa pameso ichi. Utsvuku badzi asi akaipa mwana. Ah. Eh. Ah, chakazii. Ndaida kutomuroora musi asi ndakazoona. Apa ndaungoona ruvara badzi. Eh. Saka ndakati ndozomuona pai pai pangu kuti mwana ndakamubatwa. Aripi? Mutsvuku uya uya. Mutsvuku tsvuku kupfuura wese. Chipo. Chipo ndiye. Chipo ndiye uyu. Mm. Uya aivata uya. Agadzira bvudzi kana. Pasi. Eh, eh. Ndiye ainzani uya? Jeni. Ndiye Jeni. Eh. Agadzira bvudzi kana. Eh. Hausi kuona. Hayi masiri. Ndiye. Handiye. Eh. Uyu ndiye akavata pasi here? Eh. Handiye ndazomuona. Eh. Ini ndakutofunga zvangu ndiye. Eh. Hezvo. Uyu ndiye aivata pasi uya vari makumbo vangu. Eh. Ndiye. Akwasara chiya chekukwindimara chiya chakagara. Eh cha eh cha eh chekutanga nekuseka. Tapana zvavanotiita mahumbu. Ah, mahumbu akazomaona ini. Saka titsanangurira mai. Eh muchibva pano nemhuri yenyu makafamba sei naChangamire? Indanga ndisipo ka munongoza basa rangu ndere makuwa. Takatanga kuenda sekuru vakazoteera nevasikana. Eh. Eh. Isusu patakaenda totega takasvika zvakanaka enda ana sekuru vakasvikawo zvakanakawo. Vakaita zvavakaitawo. Zvakanakawo. Eh. Mangwana yacho ndopatakazongonzwa kuti kune ari kukumawo kunge bere. Kuti vanhu vaiva apano. Ndobva taswera mangwana acho ndobva tazofonerwa kuti kune musikana asara panze apo kuti adonha ndobva tazoenda kunomutora. Musikana uyu patakaenda mutora taiti pamwe arohwa nezvinhu. Ndobva tazoenda kwamadzibaba vatikaenda kuno kuvaya ndobva tanaka. Anga asina kurohwa nezvinhu anga akuto imhepo yanga yahakira yanga yakuti hanzi tiri kutsva. Chiuya ana sekuru nguva yavaita sei vachibata zvinhu vabvise zvinhu zviya. Hanzi ndiani aiti imhepo yaani yanga yahakira? Yaiti ndini kadhiya. Kadhiya o. Akaramba kuuya. Eh. Ndiye akaramba kuuya kavasikana. Eh, akaramba kuuya. Zvino kana akaramba kuuya akutsva nei ari kumba kwake? Akutsva nei? Akutsva nei manje iye ari kumba kwake akaramba kuuya? Ah, ndipo tisiri kuziva se. Makanzwa here kuti ndakabata varoyi vangani musi uya? Ndakazoenda sekuru ndakazinge ndakudzingwa nemusoro saka pamakazopedza matanda ndakatora ndakudzingwa nemusoro. Makudzingwa nemusoro kudii? Ko imi vasikana imba makapedza paya makagara hamuna kuzviona kuti ndakabata vangani? Nzi paani vangani? Vana. Varoyi. Saka ipapa makanyatsogadzikana here zvakanaka? Ndozvazvinoita. Vanhu vakati vanogona kuroya isino kunovanyira kumakuva tovanyira pamba pavo zvopera. Kana usina kuuya isino kunokumutsira wa wakafa kare. Wakauraya wacho. Badzi. Eh, ndozvavaitaura nezuro paitaura mhepo yaitaura ichinzi vasikana ava Eh. hapana achadonha futi nokuti tiri kuona kakomana aka pane kakomana kakamira apa ndobva wabvunzwa namadzibaba kuti kakomana kapi zvikanzi katakadya zvikanzi kamwe kadya kapi zvikanzi kahanzvadzi kake uyu saka hapachisina mwana achaita sei acharohwa futi nezvinhu hanzvadzi yake iri yakamira uyu Saka zviri kureva kuti tiri kufambira mberi tiri kuenda kumberi. Ya, ndizvo. Basa redu rinenge riri kurwa hondo dzichienda kumberi. Ndizvo. Asi musabhuku vakanga vakuda kuti hanzvadzi yavo iregere kubvuma chokwadi. Ndizvo zvatakaona ipapa sekuru. Eh? Ndizvo. Hanzvadzi inotaura yega sekuru here nditi tinotodya chero newe pano ndinodya. Ndinodya sekuru ndinodya. Iye saka sabhuku vanga vakuita sei? Funga vaida kujipira, vaida kurambira hanzvadzi yavo. Vanoti sabhuku vanga kutyira kusaidi kwavo. Kuti zvizoita sei iye ari muroyi. Vanazvo sabhuku. Ah, sekuru sabhuku vakuchena. Vakachena. Nokuti vairamba hanzvadzi yacho. Hanzi havana kuchena. Zvino saka vanga vakuda Pamusoro kurwa sekuru. kahondo. Zvandakanzwisisa pana sabhuku vaya. Eh. Hanzi vane tsika yekuti munhu anenge anzi muroyi vanomuripisa. Saka vaitya kuti kuripa kuya kunguva mumba mavo. Ah. Saka vasavaityira kuti hanzvadzi yavo Ndakazonzwa kaya nhau zvikanzi munhu wese abatwa uyu toda mombe imwe imwe nembudzi imwe nemombe imwe nembudzi imwe mombe imwe nembudzi imwe ndokude kusvika kwamambo sezvo ndatumwa namambo kuti inonogarira dare. Oh. Saka munhu wese ngaaripe mombe nembudzi mombe nembudzi ndoone kudzokera kwamambo ndichinotaura kuti ndozvabviswa nevana vabatwa mukuroyi. Eh. Eh. Kana ndichiverengedza vanhu ivavo kana ndisingakanganisi vanogona kusvika vashanu kana kuti vatanhatu. Eh. Saka dzoita mombe Uyu tanhatu. chayakudera kuti takapedzera vari vana. Vanhu vakasvika ah, vanomwe sekuru vakabatwa vaya. Alright. Vanomwe? Ona ndichazviona. Vanomwe chaivo. Muchiverenga nasawira. Ah, vanhu chavo vakati wandei vakabatwa. Zvati muchiverenga nasawira. Vamwe handi vakazi ngotiza, angonzi muroyi, Ngotiza, kamwe asi Sawira. ngotiza. Sawira anga Saka imi makasara Ah, sei? uya takamona. Saka vana venyu vasei mai mhembere kumba uko? Aiwa, kuvana zviri right. Asi kupi kwazvasara manje? Ikoko kune vakaramba vacho kuti takutsa isu kwedu tito right. Oh, kwenyu maaright. Handiti. Samuda kuvabatsira here vamwe? Aiwa. Pazviri. Eh. Hatisi kurobatsira. Ah. Kuti vabatsire. Vabatsirika varoyi Vamudzwa akadai. tsitsi. Kusekuru sipateta vaitibatsirawo. Eh. Hatibatsirwa. Vamwe mwana wangu kuzvonera. Umwe nemwe akuzvonerwa. Handiti kari mbonzwa kune mwana wenyu musikana mudiki unonzani? Eh. Unonzani? Tongai. Tongi. Oh, ndiye Tongai. Ndiye Tongai. Akapirwa izita rapa pavai. Andonzi Poshia. Anzi Poshia ari Tongai kandora mhepo yaiba. Basa kasekuru. Mai. Saka wati wazviona here pavhidhiyo zvawaita? Haudi kuzviona? Inda. Ukutya. Handityi asi mwoyo wangu unobatikana zvekuti Eh. hazviperi. Asi wakangoudzwa handiti kuti ndo zviriko. Handiti. Saka unoti iye nezviri kunzwa sei manje? Kubva ipo paye pawakauya kuno kwaRari. Andiribo. Asi zvazvambokuinga. Kurara uri kurara. Kutomuka mangwana. Kutomuka mangwana. Saka baba munini wakambosangana navo. Ndibaba munini here kana kuti Tongai? Ndibamuni. Eh, makambosangana here kungosanganawo? Inini chero vatondora ndiripo. Andosarudza Havasi kudzokera. kutombotiteudza. Oh. Kungopinda mukadzi womudiki ndiye ari kuti ivava vangodai. Saka vakatokuona vanotochinja rodi. Ndochinja. Asi maako kumusha vakabvuma here nyaya dzavo? Pakauya changamire. Kubvuma. Ah, vatoti zviri nani ndife hangu. Nezvinhu zvavo. Ndosara sei nehama. Oh, hanzi utasara sei nehama? Ah, iye vachinzi uyai tikubatsirei. Zvinetsa. Ko Murewa Lawrence. Vakabvuma ndovakazenge vakutoudza kwaItongai kwacho kwavakaenda naye kuti voita sei. Eh. Bvuma zvipere. Eh. Ya, uyu Asi vakabvuma kuti kana kutobatsirwa nachangamire uyu vakabvuma. akabvuma pachikuru. Ah, vese vakabvuma kubatsirwa. Handiti. Nyangwe yetonga yakabvuma kubatsirwa. Kana uya wekuuya neshena usiku uya futi akabvuma kubatsirwa futi. Iye Tongai uya ndakamubatsira kausiku. Oh. Ndakamupa mushonga ini. Ndakati ndini basi resekuru mundichenese. Alright. Ko uyu anonzi ani uyu? Mbuya nechenye vekwenyamusoro vaita. Ii, ndandichimutaurira ka veshe ndakuti mupumwe wese kuda kuti Ko anonzi ani uri pakati zve? Chipo. Chipo ehe. Asi rimwe rewainzi ani? Rebasa. Jeni. Jeni yes. Jeni ndiwo kunetsa kakunzi Jeni anda vana vakavafe asi ndiye shasha ndiye leader wedu. Wakaionawo video? Mese muri kutya kuona video? Kuzoriona video yacho handibongo zvinozopera zvikanaka ndariona. Unenge wakutoendera panyama chero. Eh. Ah. Aya, une kutaura vana. Usazvinakidzike izvozvo. Eh, hazvinakidzi. Vanoita faiti chaiko vane Aya. achibhakira. Ainzi anofanira kufa kuma 3 Ndauya times. murume wanga uya. Ya vari tiri kanzi toda mutumbi mitatu. Vese vari tiri vavanzi toda mutumbi Sina mitatu. mutumbi wachaona. Saka iwe wakunzwa sei? Nhasi vosara vamburi vanga vari muzve. Wakunzwa bho. Vaikuti vapanenge vanga vari vana. Kuhope wakurara. Vai vanhu. Vanga Eh. Ndakaenda nasekuru Eh. mangwana achone Eh. manheru kuma Eh. 3. Eh. Andombonzwisisa kuti chii chakaitika uye ndakazopepuka sekuru vangu vatofonerwa kunoko. Eh. Pazvanzi vanzi vakanzi vakati musamubate musiye akadaro haafi. Eh. Usiwo ndadaro ndakatozongopepukawo. Anditi. Saka iwo saka yava mai Jeni ava Jeni munomboonana. Ungosanganawo zve. Ndane time. Kubva zvamakabva kuno. Chero pandikauya kunoku ndandisati ndatomboona kana ane time. Oh. Yes. All right. Saka mumwe wenyu ari sei? Vamwe tu vasara vaya vaya. Ah, mumwe wachone ari right zvake asi mumwe wachona anga achingoti ndinonzwa dzungu hameno zvanga asinganzwisiki. Okay. Ndopata tamuti handei abva anzwi enda nevabereki vakewo. Anga achingotsenga tsenga mukanwa asinganzwisisiki. Wangoti ii kana asingade musiyei vari kuda endai. Anditi. Muri kudya here mushonga vasikana? Eh, Muri kubika bota mudya? aini bota ndopiwa. Muri kubika? Kushandisa imwe yandikapiwa. Ko bota hauna kupiwa. Ko uri kudya here bota ipi? Handisati ndatanga, handisati unoshandisa 3 days kana dzapera kutanga munhu. Ai webota unenge uchidya bota. Bota ndiyo mazuva ese izvi. Wokugeza ndio unenge uchisiyanisa. Bota kamuka kusiyana. Kusimbiswa nyama dzakabva kudzunzwa idzi. Bota unofanira kutodya bota. Uchigeza uchidya bota. Pakugeza ndipo usingaisanganisi kugeza. Saka asipo ndiani? Vaviri ndo vasara. Asi tine mumwe watauya naye wamukafananidziro naye kuti pane adonha tauya naye. Ndeve kwenyu imimi. Eh, Anga aripo here pandairapa vasikana? Kuchiweshera. Eh. Eh, anga ari. Pandandiri. Pano. Eh, Anga ari. Hapana ana eh, anga ari kuno Ko akadii kuuya ipapo pandandiripo? Anosaririra kaegeka. Pamunyepe sekuru. Musikana che anenge anonetsa netsa zvakafanana kana pataivakirwa munamato nomukomana uyu watikaine uyu. Eh. Dzimwe dzenguva yacho haaitirwa munamato. Saka taizongonzwa kuti musikana yaita sei adonha tomhanya kuti ipapo taitomudaro tichiti kweiweyo nokuti takamudaro tikati tingarubewo vaitirwa vapiwa munamato iye akunzi ndakazvitakura sekuru pepe vati iwe wakazvitakura ufana kuenda tikati waifana kuenda iwe sekuru ndovanokuudza zvokuita saka baba ndovazoti chingoendai naye kwasekuru. Zvino achitadza kurapa zvake nhai vedu. Aingotadza kakupiwa yekudya opiwa yekushamba. Nokuti anosara ega ega. Pane vamwe vanenge vachigadzirwa vachicheneswa. Eh. Todawo vana kuti mangwana vanozouya vachititsvagirawo mavave sevamwe vana vakanditsvagira mavave. Eh. Nyaya yekusarira kwaakaita nezvakazoitika. Mhepo ba. Ipapo. Zvino anosara ega ega manje. Haafaniri kunge achitosara. Anofanira kunge aine ari pane vamwe. Panogadzirwa vamwe voenda panobviswa vamwe mhepo dzichienda kuvaridzi. Eh. Kwaakupengiwa uko handiti kumusha kwavo ndevaridzi vazvo. Ngazvidzokerewo kwavari vambonzwa kuti zvinoita sei handizvo here? Senye ndichigara ndichitaurira vanhu kuti ini ndinozvidzorerawo kwazvakabva. Ngazvidzokerewo kumba kwavo. Handi vakaramba kuuya padare pane vamwe. Vakati vakangwara vamwe tikapedza tikavabata vamwe vakapfuma zvinhu zvavo tikapedza tikavachemura tikapedza. Hezvo nhasi vana havacharohwi. Iye ndiye ganga asipo. Nhasi zvakwawo manje. Vakuti mawara angu azara. Ndakazvinzwa ndikati handiuyiko. Ngavagare vakadaro ndakazvinzwa zvangu pano. Nezuro nemarimwe zuva ndikati ngavachirapa mwana wavo kupenga ikoko sezvo ivo vakanga vachibatawo mishonga yavo vachiti vakangwara. Ndozvandakavaitirawo izvozvo. Ndikati ngavambozvinzwa kuti zvinoita sei kana zvapa mwana wavo. Ende handina kumbopa kuti dzudzo rinopedzwa sei. Ndakangovaudza kuti haa ngazvimbogara zvakadaro. Ini ndini ndinomhanyira kunorapa munhu wandagadzira ndichiziva kuti ndini ndamumutsira mufi. Ndobva ndati he ndimhanye kumugadzirisa ndichazovagadzira kana vapupura chokwadi. Vasikana ava pavanga vari kuno musi uno handiti ndaitaura kuti kuvaviva kwavari kuita nemishonga yandiri kuvakwiza kuna achiti ndiri kuvaviva. Haana kuuya here mukadzi uya wechena yake? Haana kuuya. Wai ndiri kuita se? Zvino kana chiri chijana chavo mukati mimba imwe chete yoda kudya vana vemusha mumwe chete, hapana chavanogona pai. Ende matogona nezuro ndakakufungai ndichienda kunodzorera ko. Ndaida kuti mupamhe futi. Ende ndida kuti mupamhe futi chero nhasi chena ndida kuti munyatsovapamha zvakanaka naka. Muri pano. Vanyatsonzwisisa kuti kumba uko kunogona kutadza kugarika. Muri pano. Ndozvandiri kuda ini Robert. Hamene iwe kuti uri kuda chinyi. Ah, ah, tinonzwa kwai varivo kuti vari kuda chii isusu chedu kakususukidza matare. Ndine nharo ndinototi chero vasingadi vachida. Eh. Zvokunetswa pana handi mishonga yangu yapera. Chiri kususukidza kuti mhuri dzipone idzi. Muri kuda here kuti tirambe tichikuchidza matanda kukwana nduku? Ah, sekuru unoziva takunzwa kuti tonga idzi dzinenge dzakutenderera. Oh. Eh, saka kunyatsoti dzingatsoita. Hanzi tonga idzi hanzi dzinza kunyatsoti dzakutenderera. Eh. Idzi dzakatenderera tenderera dzadzakira panzvimbo. Takatoti zvitongoita forever. Aramba achingopenga chete. Ndizvo chaizvo. Asazobata futi. Asi iyo kumaini vanoita zvemaini handiti baba munina. Upenyu hwavo muchitarisa imi zviri kuratidza here kuti zvechokwadi munhu uyu pane zviri kufamba. Hakuna sekuru. Eh. Hakuna rombe. Eh. Hakuna chiri kumbofamba. Irombe kani ndakamuona irombe kani. Nirombe. Saka indanzwa muchiti mudzimai wake ndewamuri kumbotaura naye amai. Muri kutaura kuti chi? Anotiwo chi? Anongoti mamuka masikera mamuka masikera. Eh. Eh, tinongoita na mamuka masikera mamuka masikera chete. Mm. Pamba pangu paroad saka ndipo panopinda. Saka kuti uzongopinda wakanyarara. Hazviiti. Saka vanongoti Mukuru wacho mamuka masikera. anongopinda vanyarara. Handizvozvo mamuka masikera mamuka masikera. Asi ndiri kufara ndichiona vasikana ava vakati tsvikiti. Eh. Vachati ndiwo nhaimi vedu. Eh, handi makanai mama akutovashaya changamire muchiti uyu ndiye uyu ndiye. Ndakaenda uyu singe uyu ndandatomushayo. Eh. Ndowandanga ndichibvunza iye akagara ipapo. Saka pandazonyatsotarisa kwakuona kuti ah, ndiye Eh. musikana uya. Eh. Akazombomutsa vanhu usiku. Ndiye. Ozombomutsa vanhu usiku kuti zvatanga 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 pakati peusiku zvauya zvauya zvauya. Vototenda tonga iwe. Tonga haana tsikire. Tasa kunotonga iwe. Nhasi wakunye tonga that is tonga yabva ati inini mirai nditaura ndichada. Eh. Eh? Ah tonga yava. Aiwa Tinoda zvinofadza. kuti murarame zvakanaka. Mm. Chero muri vapenyu, Eh. hondo ngadzidzokere kuhondo. Mm. Matangira avakaita ndomaperero azvichaita. Eh. Eh, hatizorori pakuvakuchidzira matanda tinamboti zvimboenda kumba kwavo kuti vambonzwa kuti ivo vanonzwawo sei kana zvapa mwana wachona mwana achitibidire mumwe achifa mumwe achiita sei. Ndakagona nekuti ndakaenda kumanda ndikati "Ah, regai timbonoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndikapedza ndikati ayo vana zvavari kushungurudzikana chiregai tisiye tapinga musha chiregai tisiye tapinga mumwe chiregai tisiye tapinga uyu tobva tavapa mushonga chinatsai zvakanaka izvo nhasi vauya kuzotiona vambori nemazuva here ipa Hapana mazuva. svondo rasati rapera Harisati rapera. Makabva kwamarimwe zuva. Vana vedu vavatonaka vakuita zvinhu zvakanaka. Ndizvo. Ndozvatinoda. Vovanawo mabasa voshanda vodini woitawo chakanaka mukati memongo. Wovanyadzisa iwe mbwa idzi dzisingadi kuona vanhu vanorarama zvakanaka. Tovara nekupembera. Inini pakatoenda mhuri yangu koko vakatoti hanzi hatisi kutokusiyai totodungamidzana tichiendawo. Zvino ndakati kana ivauya indovaita sei manje. Uri kutaura izvo. Eh. Ini chayo ndakuenda kumusha ikoko vakaramba vasikana vese vaya namai vavo vakati hatibvi pano. Ah ah. Toenda tese. Eh. Tikuenda tese hatingafaniri kuenda tega izvo. Vakasara pano ndikaenda navo. Takudzoka iva vaviri. Eh. Vanga vakudzoka kusina siku. Ndiwo chaiwo chaiwo wauya nhasi apa. Iva Eh. Vanga vakudzoka. vamwe wacho vese vakasara Eh. vachidzokera kuvarume vavo Eh. nekuti mumwe wacho ndaitaura naye nemurume wake. Alright. Eh. Vamwe vacho vakasara. Eh. Asi vaviri ava ndaizviziva hangu kuti vachauya chete. Iva vakati vanoda kudzoka neni ivava vakati Eh. hatigari pa tinoda kudzoka neni. Ii, ndimuda kuroorwa neni mese. Manje zvakati. Kurwosa hakuna varume here uku? Eh? Kana ndokutsvagira inini? Murume. Oh. Saka wauya kuno apo wabva kumusha. Murume wako ari kutori kupi we? Arikuzviziva. Ari kurungana. Chichiri chidiki chitonga ichi. Ah. Chidiki ichi muri kuti kupfupika chete. Eh? Une makore mangani? Ah. 18 changamire. Haya mwana mudiki uyu. 17. Ah ah. Uri murume. Une mwana? Makaroorwa rini mbuya? Gore rapera. Ah. Saka wakutoita mai mudzimai. Akaroorwa gore rapera muna Gunyana. Ende murume iyeyo ka anenge achingoti vakomana kungotora mukadzi asati gore akurohwa nezvinhu. Obva anoita masvondo ari kumusha kwawo achigadziriswa zvinhu izvozvo zvakanaka. Iye kunyarara kwake ndiko kuti enda unogadzirwa unohodzoka wanaka kuno. Anoereko murume wako nhai muzukuru? Hanzi mutwa murume wako anoti chii? Hanzi anoera hungwe sekuru. Ah, vana hungwe vanga vasangana nacho. Imunoera chii? Moyo. Moyo. Ah, zvechuka muchiona ndiki. Shuwa wana munhu achikutaura naye achiruma zvigunwe achidai. Eh, ah. Ah, pachine mukaka pamunhu chaipo. Eh, chaiyo chaiyo. Eh. Ah, hapana pachine mwana mudiki chaipo. Inde zvakaoma zvakaoma. Ah, saka tokaya baba yo ndiri muhombe. Kuti wakaroorwa. Inde aingori ndibishi badzi nezvinhu zvangu kuti ewo ibva ibva baba. Eh, ndaingo ndachaiwana kupi nguva yekutaura kuti naye une murume. Murume ungori mupenyu. Handiti. Aiwa, tinokutendai changamire nekugamuchira mhuri. Ndopazvari. Aiwa, tinotenda. Asi tiri kutaura nyaya tinoda kuzoona pamberi apo kuti zvino magumo acho chii. Ana Tongai nana vakaramba kuuya. Tozonzwa kuti zvaitawo sei kumba kwavo. Ndizvozvo. But ndozvatamirira kunzwa hedu. Handiti ka. Asi aiwa tinotenda vasikana mauya kuzondionawo zuva ranhasi. Hamuna kuratidza chiramwa. Nemi muchembere rinotendwa. Zvinotendwa ndichiramba ndichisusukidza neshungu dzangu. Ndichiramba ndichisusukidza kuti aiwa mhuri yenyu ifambe zvakanaka. Gare gare mwana uyu ngaanga achidzokera kumurume. Murume. Unozonzwa mangwana zvakuti wakazotsvagirwa chikomba nasekuru vako vaya shumba vaya. Nekuti ndokwanga uri. Zvisati zvatotanga. Ndinotukwa kaini. Zvisati zvatotanga zvekurwara takatonetsana kudhara ndakatombodzoka mumba. Kunetsana chii? Atori kumba. Wakatonetsana kusvika paatori kumba. Murume wacho. Murume wacho ndewepi? Hanzi ari kuti iye akazosara hake orwara asi murume vanga vatonetsana kare. Saka izvo haasi kuzvaka. Ah, mazuva ano anouya ikuno achikumbira regerero hake. Asikana. Anouya achikumbira regerero. Saka muchadzokera sei? Kana tichinge tabva kuno. Eh, endai kumba, endai kumba. Hatidi mahure. Kwe mucharoorwa rini? Ah, mahure hatidi. Kwe mucharoorwa rini? Tikutsvagirei ka? Unayo dara? Haya ndine shura kane vakomana. Mabhachura chaiyo chaiyo. Eh. Kungozotswera tachata taita muchato unonetsa parosa apa. Ah. Handiti haya kutamba zvangu hanzvadzi. Tinotenda chakadai. Michimira, wati uda kupedzisa kanyaya dzako, wati uri panapa. Ndiwe Jeni kai. Ndiwe wakaita nharo. Todzoka. Ndochanga ndichimbotaura. Kuti chii? Taura zvese Jeni. Ndozvandiri kureva kuti imba hombe ndoine zvinhu zvese. Kana makati tiende ndinonobvisa ndinonokupai. Mune bhokisi ramasi. Ndomune bere hombe risina ugushe pamusana apa. Nemavende. Neushu. Nagarika arimo futi mamuye. Vanyepa. Takura arimo. Roni arimo imo muye. Bere hanzi riri kuramba kugaramba. Roni arimo. Kana takaenda munonoribvisa. Asi riri harimo mumba kaita. Arimo. Rakachengeteswa. Ah, izvezvi kumariko. Hakuna. Ambuya mukunyepa. Havapisi. Ambuya kunyepa. Bere ravo bere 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 ndera ambuya. Bere ndera ambuya. Ini kuridziva ndoridziva hangu asi kuti Saka Jeni ndiwe uri kutyiwa nevanhu vese ava. Ambuya hombe. Jeni, Jeni ndurani. Mbuya hombe ndevapi? Jeni. Vanhu vese vari kutya ka. Ambuya Jeni ava. Eh. Asi Asi chii? Nhai musatambe nambuya Jeni. vakandituma ndiwani kunotora box one. Asi iwe ndiwe uri kunzi ndowanovatuma mabasa ese ka. Mira mira nditaure, mira nditaure. Mira tonga ataure. Mira nditaure. Taura tonga. Siya ndiende. Aiwa. Endayo kuna ambuya. Ambuya. Vasunungura here? Ini ndasunungura. Zvakuna ambuya. Ini zvangu ndataura kuti ini handichada. Ini handichada. Ambuya. Aya tonga tonga achada. Ini handichada. Asi tonga vanotsanangura nyaya ndiro. Ndataura wani pane zvandakaudzwa. Anogara pahuva. Plate iri kutaura vambuya yedhaka yamunodya zvakasiyana. Tonga, tonga. Ko uyu bhiya akarumwa nenyoka ndeyako here nyoka? Iyo isi yangu. Ndiani? Ii, yakuda wekwana muriwo. Ana wekwana muriwo ngataure chokwadi. Taura kapi. Taura Wekwana tonga. muriwo ngataure chokwadi. Taura tonga. Chitaura iwe ndiwe uripo. Aiwa ini zvenyoka ndataura mandizvizive. Ana muriwo ngataure. Taura Saka akafanisa. Aiwa, tonga ipe zivi wacho mupenyu. Asi nyoka inga rakazvipora. Tonga mzukuru. Taura ti. Ndotsvira mahara. Eh. Ndotsvira mahara. Ah. Eh, anokufurira achinyura. Eh, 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 Komurinde. Muchembere, sumukai mutarise. Vakutiza, vakutiza isu tisu tichire mhosva dzavo. Ngavadzoka, ngavadzoka. Vari kudzoka. Eh, eh, eh. Ambuya, ambuya ngaburitsa kabepa kemapiritsi. Ambuya buritsa Vaburitsa kachi? kabepa kemapiritsi. Kane chii? Kanoisira mishonga yavo. Ambuya buritsai. Vanako izvozvi. Ambuya ngaburitse. Vanako izvozvi. Kana asina viga. Eh? Kana asina viga. Kwambuya kaburitsa ika kapepa kemapiritsi. Tongai. Bata ambuya vacho vane kapepa. Tisi kuvaona isu. Ambuya musingaziva. Hatisi kuvaziva. Ambuya kana musingaziva. Vabate. Ivo. Ambuya, buritsai kapepa remapiritsi. Tara kunorara. Kaburitsa kapepa kanotaurwa. Kurumidzai, kurumidzai. Vaburitse chaiko. Vari kuburitsa. Kemushonga chaiko. Aburitsa chaiko chaiko. Mushonga mushonga mapiritsi Eh, buritsai. andinonwa chaiwo angu akapera. Vana vangu ndakatovaudza. Arimwa ese. Eh, buritsai. Eh, mirai ndibure. Uroyi vakomana. Eh. Wakanaka ka? Unodadisa. Aya mapiritsi emuzukuru wangu akashaya ndiani Tonga ona chibaba chiri kuburitsa. Tonga chiko here? ndinonwa anonzi masprova. Vana vangu ndakatovaudza Bata kuti pakari Tongai. mapiritsi apera mari handina. Ndakunwa mapiritsi Tora pakari Tongai. Ndiwo aya. Ini nditotaura kuti vaburitse. Uya mundiseche Akasi ndipano. akasi aka Bhegi kemapiritsi. rangu riri papapo Kabepa ngandiseche. kabepa kemapiritsi aka. Kwete Handinwa baba. mapiritsi anopinda mupepa rakadaro. Ndonwa mapiritsi anopinda anonzi masprova. Makanga mamusi weraisi ka. Upi? Gogo, musi weraisi. Upi iwo? Hamuna kuuya muchitiudza imi. Raisi ripi? Ah. Hamuna kuuya muchitiudza imi. Handidyi raisi pese pese. Handifarire raisi handidyi Handichada. kana mhuri yangu yese inozviziva Kana kuti imi kana muchida chiro yamega. Ini handichada. hazvinotaura. Hanzi vane mupunga waikurukura vazukuru vavo saka ndozvikunzi. Kana kumba kwavo vanondiziva kuti Tongai, pamupunga zvakafamba sei? Imi Zuva rauya vanhu musi mirai nditaure, mirai nditaure. Musi wakaenda kwasekuru vangu maiti sekuru Rinda anga ariko ka anga ariwo anga ariko ndiye akauya achitaura izvozvo achiti ambuya venyu azobatwa uko vaburitsa kabepa kavo kekutanga vakamwaya mwaya zvakafamba kechitu patazoenda pamadzimai vazomwaya kuseri kwenowa zvaramba kufamba vamwaya kuseri kwekunonamatirwa hmm. madzimai apenyerwa nemuraisi ameno zvavangavaita raisi nemupunga anzanyiwa hanzi vapenyerwa nemuraisi nechi vakapenyerwa nechi Madzimai engirozi yakapenya. Eh. Vakazosunungura. Raisi vanenge vanzi varasa. Asi ivo havana kutiudza kuti ndoyatambira. Mpunga yakanzi varasa asi havana kutaura ndozvaitika. Handichada, handichada. Nyaya yemupunga yotaura nezvaoka. Tata taenda kune kune n'anga sekuru vamwe. Tabva ikoko.